Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 pano paichenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzira re263 kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingoona panapo uchange uchiwazviwanira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani sekuziva kwamunhu zviita hatirari hanonoki kufambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe napoposta hangu nyaya iyi asi takatisati tanatsonzwa vanga varipo paitika chiitiko ichi. Vadikani, Mwari variko ende Mwari vanoona. Mwari pane accident yandaposta yaitika. Muchanzwa zvizere pavideo kuti munatsodzwa zvizere mubva maziva kuti Mwari ariko ndatinamatei. Vadikani ndatinamatei. Bhazi rinonzi Urban Connect, bhazi iri raita accident mubhazi umu mafa vanhu vanosvika ivo 24. Tingoti rest in peace kwavari, ngavazorore murugare. Pa24 pane vamwe vakuvara zvakaipisisa. 12 vari kunzi pacondition yavari izvezvi pakaipa. Paroda kuti vaitsire maprayers ekuti get well soon kwavari. Mwari vanoona, Mwari vachabatsira kuti mukasike kurecover. Pa24 ava vafa avava, vadikani call yareceive kubva ikoko. Vamwe vari kunzi vadembuka musoro, vamwe vari kunzi maoko, vamwe vachichema vakagara pasi vasina maoko, vamwe vasina makumbo. Toda kukuisirai video raMo Boys Munets. Uyo areceive call kubva kwaari achirekodha video kwaitika chiitiko ichi. Ende zvikunzi Mwari ataura nemwana ane 3 years. Zvisati zvaitika accident yadu anoitika, Mwari ataura nemwana ane 3 years. Madikani kuti titaure zvatinofunga comment section after wapedza kunzwa video iri rese. Ndatinamatei kurarama inyasha dzaMwari nguva ino yatiri. Ende noma cases atekeshera munyika ino yeZimbabwe ima cases accident ndo atiri kunyanyoreceive munyika ino yeZimbabwe. Doti tipedze video iri. Wapedza video rese iri doti utaure zvaunofunga comment section. Kunoda kuona mufananidzo wezvaitika taisa linki reWhatsApp channel yedu mucomment section yaHatirari 263. Kana chimutoka chibata chibwa chacho takachibata kuti G. Much love. Good morning to everyone, wherever you are speaking to Mr. Munetsi from the Great Hope. I hope you guys, you are well. Chokutanga toti my condolences kunema families ese ane hama dzavo dzashaika pa accident yaitika makusenana. I'm very sorry about that. Kune hama dzakuwara dzakanganisika. Ngatingonamatai kuti dai Mwari apindira munguva yakaoma kudai. I'm trying to get hold of our driver. Kwese. Like my camera is not. I'm trying to get hold of our driver. Kwese. That bus, dosaka maona kuti our car is actually behind the accident scene. Driver we bus ato overtake motikari ready yanga ichibva kunamo. So I'm trying to get hold of kwese ndinzwa kuti chichaitika because ndiye atotanga kusvika pa incident, so that he can just give us a feedback kuti chichaitika. But what I can tell you guys kuti I have the pictures, I have the videos. I've never seen such thing in my entire life. Asanda mbona zvakadaro guys. And sati penyu wangu. I've dealt in a accident scene akati one day kuenda kuma mochari kunenge kune mabodies anengaita accident and so on. But with what I saw today guys, I'm even traumatized even at the moment. It's bad. I've never seen such thing in my life. Yeah, zvakaoma. And the other painful part is that it took more time
for this incident to be attended, even for the ambulances to come and rescues to come, guys, it took time. And some of the people could have been saved if the response was actually better. But it took a long time. So I'm trying to get hold of Koma Thomas. I think you guys have seen Kombi Edu a Great Hope. Papa pictures are could trend on social media. No, Isusu were not involved in an accident. Driver we do atu overtake newe bus and we bus wachinanza anga achimanya usingaite kwete zvekutamba atompa space yokuta overtake, but within a short distance ndopa yabva yatondorera because that's akutotedzana nebus. Saka kwese he was on the scene. Ndiyatotanga kusvika nevamwe vanhu vefamily ndoda kukutende vanga vakandovigo hama dzavo kuZimbabwe. If you check on my profile on my wall, I posted something yesterday and chiti successful repatriation in Murewa. Ichitobuditsa videos ana Mukoma Thomas variko. That family yange yakatondovigo hama yayo ndo vamwe vanhu vasviko vakwanisawo kuzamawo kubatsira nepavanogona. But I'm sure kuti abva pascene is now driving towards the border. I think my video is not clear. Let me get inside the house. Yeah. Saka Thomas asimuka izvozvi. Yes, we've been at the scene. It's yaitika ku Lutuba. It's 10 kilometers to the border. Lutuba. 10 kilometers to the border. Anditika. Saka he was there. Nevanhu vanga vari mumotikari, my family members. So we are going to speak to them. Chinzwe kuti zvamira sei ndo vanhu vatanga kusvika pasini vachitibatsira. I spoke to them a few minutes ago. They were a bit traumatized. They couldn't understand, you know, a situation yokuti unosvika mabody ari scattered murodi, vamwe vanhu vagurika maoko, vamwe vavhurika makumbo, munhu ari kuchema ari parodi kuti hasisina makumbo 2 abva, munhu ari kuchema kuti hasisina maoko, mumwe munhu akadimpurwa nepakati apapa pedumba apa, imwe pisi iri kweli. It's bad, to be honest. Yeah. So unfortunately, let me try again to get hold of them. And even my families, I think it's very important kuti meet check on my family members enyu. Kune vamwe vekuti vachienda kumabhazi vanongosvika vaudze vanhu kuti ndikuenda nebhazi rakaita sei. Toda kuti mupanzwisise. Mumwe munhu anongosimuka izvozvo ngoti kana ndasvika I'm giving an example. Park station, ndichangondosvika ndotsvaga bhazi. So if you've got a relative akasimuka nezuro anditika, please go and check unzwe kuti zvakamira sei. Please make a find out. If you know anyone aiplana kuti achada kufamba, achaita sei, achatravela, please, this is the time. Because my buses anofamba achipika futi vamwe vanhu muroad, anti munozviziva. Saka kune mumwe munhu wekuti unogona kufungidzira kuti haana kukwira bhazi iroro akati achaenda netransport yakati. So it is very important. I know later on the police is going to release a statement after vaudza my next of kin kuti ningi ndiani ashaika. So they are going to release, because what legally they have to inform the next of kin first before they publish through the media. Anditika. So, but if you've got a relative, akafamba, please. It's difficult, guys, kana uru mabasum, even wakada kudza driver kuti, you know how drivers they react, guys. Wakada kumutsanangura kuti uri kumhanya uda kuita sei. Guys, any information endapiwa, but uncertain dane information yakawande kuti who was right, who was wrong. But the information I told them, the driver overtaked my driver and anga achimanya. But in most cases, my experience with ndembo fampo ni mabasi, driver wakada kumudza kuti muri kumhanya anto kutuka, kana kuti anokudza kuti buruka, kana kuti anokudza kuti tenga motikari yako. Ansina scenario, so far it's confirmed that 24 and vashaika.
your information ya supply wana Cecilia issues Nelia Mukungu Lushi. She's saying 24 people, guys. I think it's one of the accident wombe yaitika mZimbabwe pekuti pano favanu wakawanda anti 24. Yeah, so please guys, once the police has released the list, we are going to watch it. We are going to publish the list devani vachona vese vashaika so that mutsvagoma zita. But one thing I can tell you guys kuti kune vamwe vanhu vasiri kutoziva kuti hama yavo yasha. As I'm talking to you, you might be some of the people varipa live panapa uno munhu akangokudza kuti ndiri kufamba, mumwe hazokudza kuti ndiri kusimuka rini, zviri kufamba sei. So please just try to check, bvunza vanhu vari kuti munhu akafamba akasvika here, hasati asvika here, anditika akasimuka here, akaita sei. It is very important, guys. It is very important. So we'll be following this case the entire day. Once the police is released the list Yema accident victims AC, we are going to share that information. We'll be following up. We'll be checking on SAPS Twitter handle, their Facebook page, and also other media platforms in Zimbabwe. So let me try to talk to him, to Mkoma Thomas. Mkoma Thomas, good morning. Hello. Good morning. I just want to make a disclosure to Uripa Live. There are more than 447 people who are watching this live. Can you just explain to me what happened? Because I see ndaona kuti motikari yako is the one yangari pamashure pe bus, and you were the first people to arrive at the scene. Yes, yeah, that's Chibaku Harare. Yes. About a kilometer, I just 6 kilometers. I mean, there are 500 meters in the Pato gate. Yes. 2 years, 3 years. Don't catch driver, Zura, boss, I want to speed. You're company, ne bus, Mashuraka Jimania, Zuma want something. Like, I mean, like, yeah, Taure, you come to my story. Yes, yeah, Pango to driver Zura. The Hinda pass side, Mutsika Yellow Line, pass rare in the pass side, Bachiri. Quanta Mikatunotsika Kunzo, both have out. You might say I hate on bus, I hate on Riparatanga Rasavano about 82. Bamuchira Shira steering Yadambuka as a driver bus, Uncle Gumba, Alvan Vafam Dara, Papa, that was better busy. Utakura, Betrana, was Munyapi, Akonama place, but that are busy to an emotion. Was motor pushing everyone. You must just be late, but yeah, okay. Saka, Jaitika Kumangoa in Koma Thomas. It was around 7:10. 10 past. Yeah, we are going police and you can't go around Kuma 11. Was Babasina. 7:10. Dopa itika accident. Mapurisa neve health ambulance vaso shika kuma 11. Because Mun Watama to Batra Tisu and face with Zimur. I don't see but there is a West Zimur. West Zimur and you are also see but there's an Achita Basro Buddhisavan, Wangachi Fema. As long as the Firas or more who made Buddhism buzz. As yeah, as that got my 7, but police has got my 11 to throw my statement everything. Saka ambulance, yeah, we are embassy in a stretch. Sakamona from my pictures and don't that from end up bisa ndada usenza trailer wakati trailer ungataka kwa mabodi Evan mashaka kwetu Evan because atada mbumainza ana zako. So ambulance yao isina stretcher. Yanga story na stretch. Saka yao yosechei. Ya yango zoitsa pa msuru pa man yatura 3 yatura 3 ndo bayambo indi yakadinya ndo pazokumbirwa lori ndo atongozera katakura pa 10 and 10 people. Do parainda do batambo dinyafu chakadaro chata bisi. Vari kufona chimbomira imani. Do patata bisi kukatsanura vanhu. Saka ambulance payatanga kusvika yatora vanhu 3. Yatora vanhu 3, driver avunika gumbo we angakabata steering yake. Conductor neumwe munhu angonongwa wepapo ndo vanhu yazotora chete.
yange yatozara vanhu 3 iland cruiser chachinezi masodi yangotora vanhu 3 ndobva yatoenda tasira maglobals aedu atopera inina ipala ose nemapodbag apera ose bcause tatanga kugovera vanhu tichitibatsirana. pamwe mapictures andaona vamwana vangu vakaita vangu vakadimbuka nepakati apa nevamwe vandaona vasina makumbo nechii saka ivo vangu vatoshaika panzvimbo ivavo havana vazokwanisa kuendeswa neambulensi ivavo. Vazhinji vatitokonfema bcause vanga vatoti auichisiyayo vanga vatofa saka vazhinji vadambuka misana nevamwe vakazvitakura vanhu zhinji vakuvara vadambuka makumbo zvokuti vanhu vanga vatotarerana hama dzavo bcause vashoma vangoonekwa maID nemapasipoti vangangoonekwa face saka vanhu vanofa kuti vazive hama dzavo chaupo vari vori 4 vataona makadzi ndivanga nemapasipoti vamwe vose vanga vasina. Saka vanga sina mapasipoti vamwe vachona vazhinji mukutarisa vanhu mapurisa anganyora statement mujaindi munhu uyu akapfeka zvakati vongonyora sei kuita vanoda kuzotarira kuti bhodhi yavo ndiyeipi bcause vazhinji vari kuchipatara kwacho kwatoda tozowa kuna mupurisa nyudza patipinda pabhodha sachiti kwafa futi 10 masika chipatara. Sure. Yeah. But tatamboendesa kuchipatara zvokungoti wasi uchinatora kuti hapasina munhu apa. So iyo ambulance inosvika iri 1 isina stretcher yotakura vanhu vashoma vadi kunza maambulance akawandisa kana kuti akutorina maambulance kwachona maybe yatongoya iri 1 iyo. Andioni bcause mota yatozoita basa imota yezimura hardboard. Yes. Hardboard ndo yatozoita basa yezimura ndo yatozoita basa hardboard. Ndio yanga yakutakura vanhu ichiendesa kuhospitari. Bcause ini ndopandandati kana zvashata vanhu vasizova vachichema kwanda kene able to assist ndi vakati hai inozva ropa. Saka vati kuti trailer yako haikwanisi kuiswa mabodies. Mabodies vasi anokwanisa kuita asi vanhu vari chikurama tikwanisi kuvaisa. Kuti you can't take injured people vari kubleeda waise mukwantamo mhanye nawo kuhospitari. Yes. All right. So sekuona kwenyu, I know it's an accident that happened. Obvious. Legally, they have to take a statement. Vachazopa report. Vachaunza ve forensics. Not much specialist will check. But with your own assessment, your independent assessment, what do you think caused the accident? Sekuona kwenyu. It's a driver. Do angashinya kumanya. Driver we basi. Angashimanya. Chisingaite. Angashimanya too much. Saka andoita head-on collision ne truck. Yes. Sure. Yeah. Anyway, Mkoma Thomas, from the Great Hope family, if you check on our text, yakanyorwa kunzi we are saved to save. Saved to save. It does not necessarily mean kuti kungobatsira vanhu vanenge vafirwa, but we also have to help vanhu vanenge vawirwa nematambudziko. I'm actually more disappointed kuti ambulance yanonoka kusvika, inosvika Land Cruiser inotakura vanhu 3 chete. Yenda nawo and kutaura kuti payaenda yambotinya ndobva yachizodzoka pai basa motikari yazoita hombe ihardboard yezimura ndiyo yanga ichiendesa vanhu kuchipatara kuti vabatsirikane. If I remember very well, ndezvekuti koyari kuti ja TV munetsi wacho chi ndatadze loblock erewo munetsi wacho chi vani kublock ndaita sei vanhu vakadai ndo vanhu vakafana paita accident pa vanhu vakadai vanga vachitora mavideo kuti vanhu vachikuchema. Let me block that person. Block that person. Yeah. Pakublana aufoko yapanapa futhi. Mkoma Thomas kune vari kubvunza kuti hanzi ko wetraki ashaike kana kuti apona. Pamusoro wetraki pamusoro patazama kumubvisa pekutanga but uyo watsemuka musoro anofana ashakira chipanda zofona unomupurisa achidza ashakira chipanda. Angari wanere wetraki pamaitsa kumubvisa. Chambozama nemamwe traki. Ayo saka mamuchida kumburitsa motikari maangari. Dada kuzama mbulisa chete kuti imbozo ambulance zeyatora but patozoda mushini mumagrinder vai. Ndipo wasikwanisa kumburitsa. Yes.
Yeah, ma1. Asazoshayikira kuchipatara because atsemuka musoro zvakanyanya. Yeah, you know, concern ndachida kungoziva ndeyekuti I understand kuti nyika yedu ine mahelicopter. Atakanzwa kunzi ariko, saka maybe in case like that